introduction saka zvinotinetsa zvechirungu izvi. But ndoda kutenda mose mumauya pano. Ndinofara nekuti marakidza kuti mune chido necommunity yenyu. Marakidza kuti munoda zvakanaka muno mucommunity. Zvinova zvandodawo inini saMP wenyu. Zvakanaka kuti zviitike mupi muno mucommunity. I also want to thank Community Water Alliance and Transparency International Zimbabwe. It's very important. It's very, very important. As we move, my leaders are accountable. And the leaders are accountable to the people who they are leading. And vanacho ndimi. Tinengo yakareba tichingofamba panapa patomborezwa nyaya dzeCDF dzekudhara. Meaning there was no accountability. Or maybe there was ignorance on your part as leaders, as residents, to make a follow-up, accountability to your leaders. And in this community, you have councillors, you have the MPs. It's your duty to hold them to accountable. Nekuti vanobata mari dzenyu dzamunovhisa momwe dzenyu. So mari yako munofana kuitera kuti uzive kuti yashanda here. Zvakaita sei? Zvakanaka. Panapa ndine nyaya mbiri pano. Ndikazopiwa panyaya dzangu mbiri, ndikazopiwa dzimwe nhatu nevanodedza pano. However, nichatara kuti zviite zvishoma kuti nguva yangu iite shoma yekutaura nemi nekuti kutaura ndokuda stereki. Chinhu chekutanga chanoda kutaura nhasi before ndapinda munyaya yeCDF kuda kuti stakeholders ndikupewo a brief overview or an update yemusha unoyu kuti timbori papi, tikubva kupi, uye kwatikufokasa ndekupi. Tine machallenges akawanda arimo mucommunity munomu. Atinoita face as a community. They need to be addressed, and we are the leaders to address them, and you are the people to make sure that those issues are addressed. Muno Mabvuku Tafara, as a constituency, we have around 61,086 people, approximate. But ndofunga kuti takadarika apapo. Ndio according to the last pakatanga pakapedza kuverengwa vanhu muno Mabvuku Tafara. But my thinking is tava kumberi panhamba iri papi iri panapa. Inokonsista vanhu vari elderly. By then there were 3,000. But I'm also sure number it has also increased. And people with disability were estimated to be around 500. And I also believe that that number is also increased because I had a meeting with them last week, and I was thinking that they were going to be here today. There's an organization that represents them together as one. They were also invited to be here, and they are not here. I don't know why, but they were supposed to be here to represent themselves. And we had around 8,000 people who are on welfare. And I think, I'm sure that that number is maybe doubled or yatova many times kana 5 was the poverty. In Mabvuku alone, we have around 10,181 houses. It's the official. In Tafara, we have around 7,000 houses, to make them 17,171 in total. We have our water tanks with capacity of 38.18 megaliters, which is the capacity. Mabvuku has 11 major roads and 80 small roads. Tafara has 15 major roads and there's also 99
small roads. In total, the whole constituency is around 26 major roads and 179 small roads. I also want to highlight the stakeholders that are surrounding Mavugu Tafara. We have PPC, that is across Mtare Road. We have Prime Bricks, that is near Jegas. We have MCH service station. We have Zuva service station. We have Feed Mix. We have N Richards. We have Pick and Pay Masasa. We have GMB. We have Zimpost. We have Choppies Mavugu. We have Tower 1, Women University, which is across. We have Lafarge as well. We have Total Service Station. Chikurubi also is our stakeholder. We have Sheikh, which is also our stakeholder. We have school committees. There are school committees that we also engage as stakeholders. We have Mavugu Polyclinic. We have OK Zimbabwe Shop. Those are some of the stakeholders that we have. And we also have you, our stakeholders as well. I did not include you because I knew you were going to come here. But I've got so many organizations that I work with. And in fact, I work with each and every organization that is in this community. Anyone who is for the development of this community, I work with. So far, Mr. Mdzingwa, I have few success stories that I will share with the stakeholders today. The first is with a vibrant recycling business ecosystem that is in this community, and that is Glass for Africa. This is being managed by safety, health, environment, and quality ambassadors. Tinejekare, the creative, fine arts, stonecraft, and handiwork. Inotungamirwa ne Tafara Mavugu Arts Association. We also have JHB Hope Foundation. Inotibatsira nenyaya dzema boreholes. Nyaya yekuti mvura ingechiwanika muno. Vakatombotibatsira nechimwe chibhorani chitori muno already. Tine educational and reading materials that we got from Books for Africa through Lion Club. We also have in Tinejekari atinoti Mafara Young Leaders Initiative. Mafara ichi representa Mavugu Tafara. Tikaibatanidza takangoto ikanzwaro vakomana chava creative ka. Vakasvika pakuti yakunzi Mafara as the whole community. And vanhu ivavo pavanoitira basa ravo ndepano, so musha unoyu wakaropafadzwa nekuti zvakawanda zvinoitirwa pano. Also stakeholder engagement tagara tinoita ende panapa tikuita futi takambobatsirwa futi neveTIZ last time, tikabatsirwa nevamwe other organizations dzakatibatsira kuti tese tinge tichidaro. We also have Tinejekare incubation and acceleration initiatives that we do muno Mavugu Tafara. Zvinotibatsira kuti tinge tichisimbisa vana vechidiki nyangwe nevakuru, tinoti sunga vauye vadzidziswe kuti mumwe munhu awane ruzivo. Tinopa ruzivo kuvanhu nekutobheliva kuti munhu angogara hazvibatsiri, kuti kune vamwe vane dzidzo yavo vakapasa chikoro but vasina mukana wekuti vaone basa kuti nguva yekuti vaende kubasa zisiyakwana kana kuti mabasa acho nekuti hakuna harisi kuwanikwa. So isusu pano ne-incubation hub yatinayo inolidwa nesimbiso yatinoti Simbiso Incubation Hub pamwe chete neGolden Valley Organic. Vanhu ivavo vanobatsira capacitator munhu anofunga vamwe ari pazero, ivo vanokwanisa kukusimudza kuti uende pane imwe level yekukuziva kuti aiwa hausi zero, you can also do something. Tinoita also clean up initiatives neShake Zimbabwe. Tinoita zvekare moral culture change for prevention of child abuse. Iyo tinoita tine child rights. On social accountability,
tinoita futi ma-consultative meetings muno community. Ma-consultative meetings edu tinorova neparliament kubva kuno kuti ndotese chidedza parliament. Tinoita zvekare junior parliament, tina MPO muno mabhuku wechidiki ane maactivities anoitawo achibatsirwa nesimbiso incubation hub iya kuita kuti vachita maactivity avo. We are also part of that. TIZ tinoshanda navo, we are also part of them. Vanotibatsira kuti tinge tisangana nevanhu vanhu vachitibvunza mari dzavo kuti dzikufamba zvakanaka here. Community Water Alliance tinoshanda nayo zvekare, inotibatsira again issue ye-social accountability nekuti vanotisanganisa nevanhu vobvunza zvinhunha dzavo nezviri mukati mavari. Sheikh Ambassador, nyaya dzekucleana, Zimbabwe Coalition on Debt and Development zvekare tinobatsirana navo panyaya dze-social accountability. Tineve Moral Culture Change to Prevent Child Abuse. It's an organization yakazvimirira yega inotibatsira zvekare kuti tinge timayana neissues the-social accountability. We have Grace Foundation inotibatsira nema-sanitary pads. Takambopa vana vezvikoro nemadzimai zvekushandisa nekuti inini handadzi dzangu dzakadzanyanya kutambura. Zvinhu zvinonetsa. Ndakaenda mushopu chaimo ndikaona zvichidhura mapedzi aya. Inini personally ndikati hey, saka zvinodaiwo so zvinodii. Saka tinogara ende program iyi hatiimiri. Patangowana chete chatangowana chekuti chakananga neikoko tomeka sure kuti ngatipei vanasisi, ngatipei vanhukadzi kuitira kuti tivabatsire panyaya dzavo dzeutano. Tine zvekare organization inonzi SMILE, Sexual Morality Internship for Life Empowerment. Vanotibatsira zvekare kuti tine issues the social accountability as well as convening community meetings.